Pamusoro idari nyaya iri kuti tafadzwa ari kuti tafadzwa kadunguri ari kuti God knows munetsi huya kudarira Mambo Dotito nenyaya yako yekuti wakabatwa nemudzimai wako, wakarara nemudzimai wangu ukabvuma nyaya yako pamberi paSabhuku. God knows huya kudarira Mambo Dotito nenyaya yako yekubatwa nemudzimai wako, wakarara nemudzimai wangu ukabvuma nyaya yako pamberi paSabhuku. Mumangari sinokupa nguva pari zvino handitaika kutaura nyaya yako. Musoro idari musoro ichangamiri tine vadzimai vaviri, saka ndakabuda kubva kuenda kusendinari ndokudzoka. Ndadzoka ndine muzukuru wandinogara naye, mwana wasisi vangu. Ndakabva ndaenda kwaari ndichida fertilizer yangu yanga akachengeta. Ndasvika kwaari ndobva nditi asekuru panga musipo apa pane nyaya yakasara ichiitika pano. Ndakati ndei, zvikanzi madzimai vangu vakandiwana zvangu ndiri panze, ndabuda panze. Ndobva vatanga kutuka kuti wanga uri kumba kwasekuru. Inda ndiri pano zvangu. Ndobva ndati iwewe wanga usiko here kumba kwasekuru kwangu kwacho? Zvikanzi ndanga ndisiko. Ndobva ndati ndoda kuvabvunza muzukuru wako, madzimai vako kuti ndizvo here vanondishatisirei kudaro kuti iwewe wanga uri kumba kwangu, iwe wanga usiko. Ndobva ndavagarisa vese pasi. Ndobva ndavabvunza zvikanzi nemadzimai vacho, inini handina zvakawanda zvandiri kukwanisa kutaura. Chandiri kugona chete ndechokuti handigoni kukupesanisa nemuzukuru wenyu. Ende handipenge kuti nditaure kuti vanga vari mumba menyu vanga vasimo. Ndobva ndaenda kune madzimai vangu. Ndasvika kune madzimai vangu ndobva ndavabvunza. Zvikanzi zveshuwa muzukuru akauya pamba. Ndakatanga kumuona kuma2 dzeusiku akamira pabhaundi renyu. Ndobva ndadzokera mumba. Ndichidzokera mumba, muzukuru wenyu ndobva akateera mumba. Ateera mumba muzukuru wenyu. Ndobva ndati uri kudei muno, buda muno. Ndobva abuda, achingobuda mukadzi wake ndobva asangana naye. Ndobva atanga kurovana nemukadzi wake. Ndobva nyaya ndaenda naye kwasekretary. Ndaenda naye kwasekretary ndobva tagara pasi naye muzukuru wangu, vese vari vaviri nemudzimai wake. Ndakati chii chakaitika? Zvikanzi shuwa sekuru ndakapinda mumba menyu. Ndakati nemuromo here? Uri kubvuma kuti nemuromo here wakapinda mumba mangu? Zvikanzi mirai yasekuru ndiri kuuya. Ndobva aenda, ndobva auya kutora $2 yake. Andipa $2 iyoyo. Ndobva ndaenda ndobva zvanzi nasekretary, iyi mari taunoitambira pamberi paSabhuku, vanzwawo nyaya yacho. Ndobva taenda naye kwaSabhuku. Tasvika kwaSabhuku ndobva ati ini ndiri kuita sendiri kukumbira uregerero. Ndobva abvisa 20 pamusoro pe$2. Ndobva azobvisa 50. Ndobva azopedzisira kubvisa 30. Ndobva asvika pa$100, $102. Saka takunopiwa $102 iyi kwaSabhuku achiti abvuma nyaya yake. Tiri pakati pedare tiri varume tega tega, pakabva kauya madzimai vangu nevake, mukadzi womuzukuru wangu newangu inini. Vasvika, akatanga kusvika mukadzi womuzukuru wangu, akasvika kuti pamusoro pamberi paSabhuku. Ambuya ndasangana navo kutsime, vanditi takatonakirana, tichadanana kana wanga uchifunga kuti handidzoke manje ndadzoka, nokuti wangu akamboenda kumba kwavo. Saka ndichadanana naye kusvika wati sorry. Ndobva ndikazopiwa mari iye, ndobva ndauya kuno kwaChangamire. Waita hapo vane umbowe nawe vari muno, vari munene vakakupa mashoko varipo here muno? Vakakupa mashoko ese varimo here muno? Madzimai vacho vari manditi? Right, tinovata kuduse mukomana. Pamusoro ndakabuda kuma5 zovani ndichienda village inonzi Makanga. Baba vachitaura adzimai vababa vanga vauya. Ndakanonoka kudzoka. Ndakadzoka kuma 8 o'clock vachitanda zovani vamwe vanga vasati vatoja, vamwe vanga vatoja sadza.
ndakapinda nopamba pasekuru vangu inini. Ndofunga ndakaita ana mbuya maswera sei. Ambuya adika vana kudai. Vakuru ndo vakadai. Vadaira kudaro. Amai vangu varipo futi pamba ipapa pangu vari mumba. Avanzo. Ndapinda ndaenda kumba kwangu. Saka kadzadika vakafonera sekuru. Vachiti muzukuru wenyu apinda nopanapo. Saka kupinda paita panapa angaitaudza vakadzi venyu vakuru asi kuzotanga achidei. Asekuru vabva vauya. Vauya asekuru vakauya kumba. Vauya kumba bva vanti muzukuru vakadzoti vakasvika kumba kwangu. Ndati shuwa sekuru ndakadarika kumba kwenyu kuma-8 dzomanheru kubva kwamakanga. Zvakachinzi ho. Saka inini hasi kuzoti kudarika ukaenda nopamba pangu iwewe waidei. Ndopandakadaenda ndikati sekuru kudarika ukaenda nopamba penyu ngaoni muri asekuru vangu. Kwangu munouya kwenyu ndinouyawo. Ndakadarika kuma-8 vanhu vanga vasati kana vatomborara ndibva kwandaibva. Ndofunga sekuru vakati nina basi kundichenera ndakaenda kwasabhuku. Vakaenda kwasabhuku kwasekuru. Ndabva ndadaidzwa kwasabhuku kwekweyo. Vakanzi nina basi kundichenera uyu muzukuru wangu mwana wangu dai ndiri munhukadzi nditora amai vake. Saka inini basi kutombondichenera afana kutondibhadhara uyu kudarika wakaita nopamba pangu asi kuzotanga ngodarika chete here ndisipo. Nokuti handidi vanhu kudarika nopamba pangu kana ndisipo. Mira shoma nkoma kuchaenderera mberi. Mudzimai wako aripo? Ndiripo. Ndimimi. Kwe mudzimai wenyu aripo? Alright, andi. Vakabva vati natsikana kuti akangodarika chete ndikuda kutobhadhara maoko masabhuku. Vakabva vati saka kubhadhara kwacho kwakuda kubhadhara mariko. Zvakachinzi ina andipa $100. Ndofunga ndikati sekuru zvakandoomera. Zvakachinzi hakuna zvakadai asi kutombonzwa izvozvo boza havasi kundichenera asi kuzoti waidei pamba pangu inini. Ndofunga ndikatsvaga $100 iyi. Ndaiwana vadaisa maoko masabhuku ndaiwana mari iyi. Vadaidziwa vapiwa. Vapiwa kudaro ndopakataura kuti ndakutwana ndikuda imwe futi $100. Vakati sekuru zvakandoomera ndakati kuita sei kwandikuiwana sekuru kungopinda chete nopamba penyu asekuru hanzvadzi hama yangu chaiyo. Mungandidaro shuwa. Saka inini kubhadhara kwandakaita mari ndakazobhadhara kutanga kutora mashoko ekuti handza kukudzingidza pamba pakugara iwewe. Uri mwana wamwana nhukadzi hapasi pamba pako pamba pedu isusu. Ndokubhadhara kwandakaita mari. Nokucha kuti ndingashaiso pokugara. Ndo pandikupererawo kuziva. Makorokota. Ndanzwa sekuru muri sekuru nemuzukuru nani? Ndanzwa sekuru vako vataura shona yekuti adzimai vako vakabva vazoita noise newe pamba. Ichokwadi? Noise hatinamboita noise. Ava ndadzimai vana? Ndovangu. Imitora ichiya mugariro. Simudza ichiya inoenda. Imi venyu ngawauya ndatocheya wauya. Adzimai venyu ngavauya. Ndanzwa vanga vachitaura kuti adzimai venyimi ndo chapupu chavo. Amai, tipei kuti munoziva sei nyaya idzi dzirikuitika pakati pevanhu. Pamusoro wendira kuti azvokwanimbarira mambo. Handichatanga zvechokani kuti kuti namunyika Mwari nditungamirire chokwacho zvandinoziva. Inini vanakaitika pamusoro. Varume vangu vakabuda kuma5 vachiti ndikuenda kwamakanga. Vakabuda ndobva vaenda kwamakanga. Vaenda kwamakanga nofunga vakadzoka kuma88. Ndovadza vakadzoka takatogara panze nevana vangu tichitandara. Pamba pasekuru ava nobedu chokoti ichiwana chivodzi. Saka pamba pasekuru ndopanorodhi ndopavakauya napo varume vangu. Vakavheneka nofoni yavo vachiridza foni yavo. Vavauya varume vangu vabvauya kusvika kumba. Zvokuti kutaura sekuru kuti inini ndine chapupu mudare chokubata varume vangu. Handizviziva ndobva ndabata varume vangu vakadzoka. Ndipo chete pandikuperera. Amai, tipei maziviro amunoita nyaya. Pamusoro nyaya yekutaurwa iyi nokuti kunzi ndakabatwa simatsanangudziro yaitwa baba kwangu kuti ndakabatwa ndakarara nemuzukuru. Chokwadi chinofanira kutaurwa sezvazviri. Nofunga vakauya kubva kwavakabva vachibvunza nyaya iyi. Vakasvika vakatanga kubvunza muzukuru zvikanzi hazveshuwa sekuru ndakadarika nepamba penyu. Ndakadarika nepamba penyu chibvawo kupi kwandaibva. Ndobva vandibvunzawo inini pandatsanangudzira kuti sezvipi
saizvozvo ndikavaudza inini ndikati nini chandikaita nemunhu uyu hapana chandikaita naye zvikazvinzi alright muzukuru akabvisa $2 ndobva azobvisa futi $20 yange ichitaurwa ava zvikanzi ndikuda $200 kana kuti mombe pa$200 ndobva wapiwa $100 vakatosainirana pasi zvikanzi imwe $100 ndizokupai kana kunze kwachenda chimirai nyaya yatochena ndizvo zvimatsanangurira maita manje tabata chimwe chinhu $2 yamakabvisa yaiva yei inini handambobvisa $2 ndinoshamisika ndichinzwa ko mari yandikabvisa ndakaibvisira kwasabhungu yandikuziva iri mari ndikabvisa $100 yaiva yei nokuti wadainganopamba pangu plus ina dakushonga kutora nyaya yekuti da kudzingidza tiri pasabhungu kuti pamba pakagara hapazi pamba pako imbopfava kudarika nepamba pemunhu imhosva inoita kuti munhu anyatsobhutsikana kuti chokwadi ndakuchibhadhara muchitonobhadharana pamberi pasabhungu zvine umbowo hwekunzi tsoka yenyu chete ndoyadarika nepano zvinoisaka kuti imi munyorerane pasi kuzotobhadharana dzimwe mari nokubhadhara mari yakadaro kana $2 chaiyo inobhadharwa here kunzi wadarika nepamba pemunhu imimi kubva makuriro amaita kusvika muzera wamavo makaonawo vangani vakabhadhara kupfuura nepamusha wemunhu ndisati kana nesuwo tiri kutoshamisika tichinzwa kuti imimi ndimi maita munhu wekutanga kubhadhara kupfuura nepamba pemunhu muchityira kuti munodzingwa izvozvo manje ndo zvamira seumbowo hwenyaya yamuri kutaurirwa plus amai imimi dai mataura chokwadi muri kutaura nyaya yekuti ndiri kunzi imimi mega hamuzive kuti chokwadi chenyaya yenyu chiri papi makati ndiri kunzi nevarume vangu imimi mega hamuzive kuti muzukuru wenyu paakauya kumba yaiva nguvai taurisai right mauya zvakanaka right iko zvino mauya zvakanaka ndoda kuti muzukuru ubate chinhu wati wakadarika nguvai ma8 dzekumanheru ambuya muzukuru akauya nguvai panguva dzakadarika kunze kwangu kwakuedza wazvinzwa inzwaka ndoda kuti ubate chinhu iwe wakadarika kuma8 kumanheru mbuya vakakuona kwakuedza ndopo ukadarika nepamushana ivo mbuya futi vachiramba kukurambira kuti iwewe havadanane newende havana kubatwa newe uri unyatonzwa nyaya asi nguva yenyu sei yapesana pakufunga kwako mbuya vako kureva kuti vari kuvhiringika here kuti kunze kwako akuchena iwe uchito kwako adoka tipei chokwadi panyaya iyoyo ipapo handikuziva mama ndingopinda zvishoma mukomana unozviziva here kuti muzukuru anotamba nambwe unozviziva ndinoziva zvakanaka unoziva kuti pawabvunzwa negorokota kana wapapata handika kuti kungodarika nepamusha chete kungabhadhariswe mari here iwe wati kuti wati hazviitiki handiti naika asi iwe wakazvidi pavaaka uda kumhanya kuenda kufunga iwe takupanga sara asi iwe wakazvidi wakazvida munonitaura iwe kuti iwe kunyatsoziva kuti ndini handina mhosva handitika handina chandaita kokwereka nongobvisa $100 harisi dora rikubvisira chete kuti inini ndikazodzingwa panapa nokuti ndakadaka nemupapa asekuru 1 tobva ipapo handika enda futi panyaya yakawa negorokota handika kuna amaya handika panyaya yetime iwe time yekumanhera time yekudi kunze kwauda kudi kwauda kuchena handikwandiuzvona time yavhayadi yabva yasiyana asi pambapa wakapadi wakapasvika handika kwetipinda napo wakapasvika handika ezi kana ndakakutarisa so titasa ambuye tasa iwewe handika kuzati chokwadi hativhikiki hauna kunwa here panapo yakano
sei ukabhadhara mari yekungodarika chete panonzi munhu akomborera kuti adai vasekuru ndingakubhadharire mari kundarika baba penyu imwe muri asekuru vangu achitaurike kudai zvinotaurika kosei ukazobhadhara mari wapaona mirapa wapaona baba wapaona amai ndikakutarisai nezvamuri kana mapfikira mukaita inenge iri ngirozi muri kana makatotariswa nevanhu saka tinotarisira kuti ngirozi inofanira kutaura nezvechokwadi ichi vhenekera vanhu chechokwadi asi nyaya iripo ndeyekuti makutya chete kuti pfuma inobuda chii mumusha paumba pababa hapasi patorogeti panonzi kana vanhu vachipfuura vanofanira kubhadhara mari apanzi mari yandanzwa yakabhadharwa nevarume venyaya imari shii inofanike gore renzara iyi yekuti imari inofanira kutenga moyo ndiro zuva rekutanga here rekudimbura kwavanhu nichibvunzai itai kwete kurati zvapera haisi zuva rekutanga asi sei vakazobhadhariswa mari kuti madimburo pango vachibvuma pamberi pasabu makanga vari peri sabu makanga sabu kumakanga ndiri kukubvunza ndichiti sei avakazobhadhara mari yavakabvuma tipei pachidimbu tonganyaya tichikura nawo kuenganisa muzukuru nasekuru tichiitakuona chokwadi muzukuru akanganisa asekuru vasiku afrika pamba pavo nemake chokwadi uyu ndiakatera uyu kutsvaka uyu ndobva vawanana pavakawana nachibva direction yekumba kwasekuru ndopavakatanga kunetsana kutokoredzana nomudzimai wake saka avo tafadza kadungura kabva ati kunetsa mbaba wako vakaita muzukuru akandibatira huku inoverengeka bhozi mudzimai vakanzi akazotuka chichaudha pangu zvindisipo sasabhuku kuti uzobvuma kuti uyu abhadhari $100 chii changa waona inyaya yekudimbura chete pamushe pomunhu here takaona kuti pano zvakawanda zvakateti zvinenge chii seexample 1 kubvunza ndokuti nyaya apa ndeyekutorana vakadzika yapandiri vanga vasina ndekudakachena vaiti zvokwatiri vaiti hanzi nyaya yakapinda kwakati papangu mukadzi vakanzi aituka papangu achichaninja musha wangu ndisipo saka handondibhadhara pasi vazokuwa ndikuchengeta pano mundando wangu stendido yangu saka handondipa $100 kuti zviite senyacho cheno ndobva abvuma ndakada mutuma tomboti nyacho iyi ndopamberi inzi tongowapa zvirwere saka menocha akatendera uyi asi kupona sabhuku waviga chokwadi iyo haisi nyaya yangabhadharirwa $100 pamukore uno kana gore ratiri rineri imari ikakura kwako vaiga chokwadi ivo ndochiripo zvinova zvakaipa rega ndimbotaurawo tichidai iwe mukomana wati iwe ukasvika itokuro ava mbuya vako vari kuti tokuro zvinojidzana papi kuti pakati pousiku iwewe ubatane nambuya asekuru vache vasipo zvinorevei anzimai vangu vanondipupurirawo aiwa ndoda iwewe kwete adzimai vako adzimai vako hasiro vakaenda ukunzwa hatisuda mhukuri ukunzwa iwewe sei ukaenda tokuro kumusha kwasekuru wako waidei ndopinda tokuro ndakapinda kuma8 ndopati kuziva right tiri papo tingatenderera pane nyaya yamabudisa pachena yanaida kuti vaone ndikurangarira kuti ndambobvunza ndakati ko noise yakava yei manditeerera ndati manditeerera here pandambokubvunzai kuti noise yamakazoita yaiva yei manditi kudii hamuna chamunoziva nyaya yenoizi mamuizive hamuzvizive sabhuku ndanzwa vachipupura nyaya yekuti pakaita noizi imi matevera varume venyu saka tiri kuti here sabhuku ipapo agadzira mashoko sabhuku ndo pamusoro sabhuku ndo kumangara kwakaitiwa vakumangara nasi kuti vakafuna vanadzimai vakafuna vachinzi chimbomirai makadaro sabhuku hamuna kuvabvunza here maringe nenoizi takavabvunza vakati kudii vakati hanzi varume vangu
vakashaya nguva yakareba kumba kusangana vatsvaga ndavaona vachibva nokudirection yekubva kubva kusekuru wavo. Right, saka kureva kuti nyaya yedu yasvika imimi ndimi mambopika makatichataura chokwadi. Nyaya hombe iripo ndeyekuti amai ava vaziva kuti nyaya yavo kurutivi kwavo chachibatiso chekuenda kwedanga ravo kunyaya yavakaita. Uku kwese tingaswera zvedu tichitsvaga nyaya iri pana amai ava yavakapupura pamberi pasabhuku vachitaura kuti ndaitsvaga varume vangu ndakasangana navo vachibva divi rasekuru vavo ndozvakasaka noizi. Pasina chinhu hapamboita noizi ende chakatopa kuti iwe utsvagwe, iwe wakatsvagirwa nyaya yekususpektwa naadzimai vako kuti unodanana nambuya. Sei vakakutsvaga iwe vachiuya kumba kwevava vakadii kutsvaga vachiteera kumwe kumusoro kwevillage. Ipapo tingaswere tichitenderera. Amai mimi mataura zvakanaka. Tazwa dare rinoranzwa muchiti mimi muzukuru akauya kumatu achidarika neroja ndiri. Tese kana vese vari mukati medaro vanogona kundipupurira papapo. Munhu achidarika neroja kumba kwangu 2 o'clock ndinozoziva kuti ari kudarika apa. Ndiyani 2 o'clock usiku achitika. Kutozoziva kuti ari kudarika kurodi kwangu ku 2 o'clock ndinhengi. Kutaura kuti ndabuda panze kana kuti yauya mumba mandiri. Achitika saka imimi amai imimi pamakazoziva kuti muzukuru ndiye ari kudarika 2 o'clock kurodi. Zvichireva kuti mamuzukuru aramba mune makatogara parodi muchivereka vari kupinda handiti. Handitiudzei kuti makaona vangani nguva iyoyo ndomubvunzo. Pamusoro inini ndandakatorara ndaikuchidzira mangai andaikuchidzira ndizvozvo vaibika. Inini ndandakatorara mukasusu mana ndakatorara mukasusu ndichikuchidzira mangai yangu yandaitokuchidzira ndofunga panguva yandakabuda ndonguva yandikaona chi yandikaona munhu papfungwa dzangu ndaitoti ndibabewo kwangu apa nokuti ndozvavanotoitawo kana vasipo kana vabuda pepe vanova vachiita sei vachinyandira. Vanouya vachinyandira wakaonekwa uchinyandira handei. Saka ndiri ndobva ndapinda mukasusu mandakapinda memwe panguva yandakapinda mukasusu ndopa akapindawo mukasusu mwe handakanatomborwa nehana papfungwa dzangu ndakatoti ndiani nokuti ndozvavanotoitawo izvozvo. Saka panguva yandikazoona kuti ndiye ndobva ndati ko uri kutsvageiko zvikanzi ndiri kubvawo kupi ndiri kubvawo zvangu kwandikuita se kwandiri kubva ndikati kuzvinowana vakazokuonai nguva ino vanoti muri kubva kupi zvikanzi kana ndakutadzirai ndiregererei zvangu. Panguva iyo ndopa vakaita sei paakabuda panguva yakabuda madzimai vavo ndopa vakatanga kuita se kushaudha vakamira pamusoro kumba kwavo vachiti ndakuona kuti uri kubva kupi uri kubva kwambuya vavo ndopa vakatanga kushaudha vachizomutsa. Nyaya yedu yasvika manje. Nyaya yedu yasvika. Zvamakazoita mukasusu ndo zvamusiri kubuditsa zvenyu. Inzwai. Nyaya yedu yasvika. Vanga vachiramba kuti havana kushaudhana nababa mazvinzwa kuti imimi makatotanga kushaudhwa muna mbuya. Muri mukasusu ava ndokubva vatanga kuchishedzera kuti ndakuona kuti uri kubva pambuya. Right, ndandoda kuti undipindure mubvunzo wokupedzisa nyaya yedu tobva tapeisa kuna Changamira apa tiri kupedza nguva nyaya yedu tasvika kati. Mubvunzo wandandoda kubvunza ndewekuti mbuya vako ichokwadi here kuti iwe wakasvika unopinda mukasusu vakakubvunza kuti inguva ino yauri kuuya ukati kana ndakutadzirai ndiregererei. Izvozvo pamusoro izvozvo hasiri kuzviziva tikuziva pandakadarika kuma8 adzimai vangu vachindiona kana zvese zvokuti vakauya vachirati mukasusu aizvozvo hasiri kuzviziva. Ndizvozvo nyaya zvayakaita haigoni kungotambirika sesadza semunhu aedzwa sadza asi chokwadi chega chiri kubuda pachena. Iwe ndiwamborambira kuti mudzimai wako kuti hamuna kuita noisi. Ava vari kupupura mazwi ekuti ava vakatanga kutukirira asi vachitoramba ukuti kuti iwewe havana zvavakaita newe asi chokwadi ava ndo chavari kutaura. Zvakazoitika mukasusu ndo zvisiri kunyatsobuda zvavo. Saka zvisinei tingarambe tichitenderedza. Nditaure tichidai ndokokupedzisa. Iwe mukomana
nyaya yako ino umbo maringi nasekuru wako nezvavari kutaura. Zvavari kutaura uchinzvenga hako uchitsvedza zvino umbo uye ukazotozviita kuzvitenda pamberi pasabhuku. Sabhuku akungotiwo sezvinhu zvakaitika akuda kuti uzviroverere wega nokuti uri mudare ramambo. Isi tiri kuona kuti mbuya wako ari kukupupurira nokuda kuti nguva dzakadaro hadziwanike munhu pamusha pomunhu pasina dambudziko. Zvongoti hanzi munhu ashanya achizopinda imamu mumba maapinda hazvigoneki. Uda kutanga kuziva kuti usekuru nomuzukuru ukamira wakaita seukama hwenyu wacho kana kuti sekuru nomuzukuru? Iye hanzvadzi yamai vangu. Hanzvadzi yamai ndivavo? Then Sabu, iwewe uda kukubvunza mukupedzisira. Ukazvipirwa se zvokuti wakaona uyu muroora kaipa? Andikubvunza wati hanzvadzi yamai yenyu muroora ndiye mukadzi wako uyu. Uyu akaona uyu ndiye muroora asi uyu ndambuya ndizvo? Muroora kana akaita muzukuru zvakasi pachikorokoro chedu. Sabu, ukazvipirwa seiwe kuti munhu anobvuma kuti sori takadarika nepamba pako nenguva isina kufanira ndabvisa andidhorasi sasabu iwe ukazvipirwa seiwe iwe ukazvibata semumwoyo mako ukazvigamuchira sei? Nyaya chete chakaita kuti ini chaiyo pakatanga nyaya yakatoka ichiva sabhu maviri sabhu mukuru ndakatanga kutongei ipapo chipiri chaidzokerera zvakare ukazhaya mari pandazopinda inini asi yanga akukodha atota indobhadhara vasekuru amai vangu amboti kusakaudza ndidwazopinda pamusha sabhu mukuru akatiwo kana azvipira kuti ayananana naamai vake ameno zviri kwavari ngavabhadharani sho akatora ndidwazi akatambidza munhu akatambidza asi dai angaita inzvenyaya saka iwewe ukazvipira kuti sho pamusha pasekuru ukanyangadza kusvika nenguva iyo ndikandibisani zvivarasi pamusoro chakaita kuti vanga kuramba vachipopota vachimupa vanga vachida tokudzingidza panapa nokwasabhuka vachida tokudzingidza pamba pangu pakugara upfuiko uri mwana wanzvadzi saka ndadakuchodaona kundidzingidza bozi munhu achiva ndi kurima ndoa pamba vandikugara chaipo ndopapa zvazvinodaro ka mutema udaro asi nyaya chete kuti wanga uchiziva mabasa yanga wakabata ende wanga uchiziva kuti ndakapinda nepatsime rasekuru ukapinda netsime rinomwa ukamwa tsime rasekuru vako iwe ndopakati seori sekuru tsime renyu randikamwa iri ndopakabhadhara ndidhurasi big mani wakabhadhara iri pamusoro paposhuwa yekuti ndaicha chete kuti vandidzingidza ndokuziva pangu kana kuti wanga mwatsime ravoka aiyo ya apa tingarambe tichitenderera hakuna chokwadi chinodarika umbo nokuti iyozvi ava dai vagara vachingotendawo kuti chokwadi ini noizi ndakaita sadhana kuitira kumba ikoko takanetsano kwakumba kwedu kuti maibva kupi imweni yenguva zvaitibatsira ava togara varamba kuti noizi hakuna asi noizi yakatonzwiwo nevava vari kumba kwavo noizi yakasvika kumba kwasabhuku vakatonzwawo information yekuti kwaita noizi saka ichocho chega nekuramba kwavari kuita zviri kutibuditsira umbo hunoratidza kuti vabva varangana kuti nyaya iyi ngatichinoirambai nechikonzero chekuti yakukonzeresa chidanga parari kana kuti mari ibude naipapo tisingapedze nguva isvitsei kuna Changamire. Samanyanga makorokota abata apo na apapo pasara papenyu takuisa kwamuri Changamire. Maita zvenyu ndine urombo ndozvandambotaura pakutanga kuti nyaya idzodzi dzemhirizhonga dzekurambana kana baba naanamai ndodzikuwanda muZimbabwe. Zvichida ndinganogona kunge ndakudzoka kumashure kuna Sabhuku. Takagara tataura kuti Sabhuku ndiye ziso ramambo kana muri kumavhileji kwamuri. Takati so hakuna Sabhuku anotonga nyaya panobhadhadzwa $100. Takazvitaura izvozvo. KwaSabhuku ndokunochadzwa huku dzamunodya imi maSabhuku. Munotonga munhu ari kutukira muvhileji, munhu akanganisa muvhileji muchibhadhadza huku.
makona zvakutangira pambudzi zvakuenda kuna mambo asi munochaja muchitendera kuti vanhu vatambidzane mari pachitonyorwa imodzi inozobhadharana kunze kwachena hazvitenderwa masabhuku zvamuri kuita izvozvo. Takati makona nyaya yakura munoendesa kwamambo, mambo wokubatsirai masabhuku, asi ona izvo zvakuita manje nyaya yagara iri pachena kare kuti murume uyo ari kuramba zvake 2 o'clock dzeusiku dzainopinda mukasusu mumba maamaya ndichida kuti pedzera nguva zvinonzi zviri nani kukunza kupedza kupeta muramba uchiri munyoro pautozokupeta wawo mauzopeteka iwo wabatikwa nemhuzo kuti wakatora mukadzi wasekuru iwo chii chauri kuda kuti ubhadharwe nemuzukuru wako uri kuite zvamabhadharana muri mega kwasabhuku chii chauda kuti muzukuru wako ubhadhara kuti aitora mukadzi wako kana usina kugadzira tokuda kupa nguva kana une ukama mbude panze munorangana kuti chii chauri kuda vari peri vekukama wauya nawo togona kupai nguva endai panze munorangana kuti chii chaura muzodzoka mudai. Tunamashure mangu wakasaidia. Yange yangomirira kuti yataibata kare saka yange yanzaide panze saka yange yangosara kuti papuwe judgment. Tinzwa tudza yasekuru. Ndichangamire sezvakatadza wari kuzukura ndipo mombe 6. Abereki chocherera inzere. Ndokuti muzoziva kuti kutora akadzowa kunodhura. Rani chidimurega iti batatongopinda. Dare ramambo ripo pakuwedzera kana kutakudza uchapiwa mombe 4 dzauchapiwa. Zvinonzwika. Vasazvipamidze kuti zvaakaita muzvikurire. Zvinonzwika. Yapiwa mombe 4 dzauchapiwa. Yapewe. Ndinoda mombe 4 dzaunozopa murume wasekuru wako. Zvinonzwika. Zvinonzwika. Zvinoyari ni mombe idzodzo. Chirikuda tinochichiona chikumbiramo. Pazvozvita kaomewa ndinocha ndinacho ndikutaisirwa kana kuti vachena ndino. Ndambonzwa itakambobhadhara mari kaimoyo. $100. $100. Ndikati mubvisire imwe mombe. Wakuzopiwa mombe 3 nokuti $100 muna mauya naye kuno kudai. Makatoishandisa kana. Kana makambopiwa imwe mari. Muchapiwa mombe 3 dzamuchapiwa. Saka wakubvisa mombe 3 niyo wakambobhadhara imwe mari. Zvinoyari mombe idzi. Saka chirimo changu chachiripa kuti ndachikumbiro kana kunze kwachena panozozvita kaomewa kana kutangira. Ya but dare kwamambo kana watona munhu akwira kuti atimire kana kunze kwachena. Kufungidzira rini dai ndamboti ndaona imwe chinde kana mombe yandinina nayo ndinoda kuti kusunungure murume uyu asaramba nechigumbu. Panozozvita kaomewa Angomira kunzwa but kuti tiperi muzwa raunofungidzira kuti pamwe tichatsvaga mombe imwe chete yandichamboya naye kana mbiri ituda 3. ndogona kuti muzhizha ndatsvaga Inzwa mwedzi uno ndochi7 pasara mwedzi ngana kuti gore rite 5 unza zvishoma papo ipapa kana zvauchataura zvichazonzwa zvinonzwika asi inzwa zvishoma zvinoparisa vanhu kuti mugari muchiyanazvo ndaika mombe dzangu dzakadzasvika pa4 dzazodzisaunzo pa3 ndokuda kuchikonzero kwemari yakaita regai timbonzwa kuna sekuru vacho vati vari kugara pamusha umwe chete hakusi kure nekure kuti dzimweni dzenguva vanogona kunzwa chichemo chacho kuti hanzi kana kwachena kunze ndinokwanisa kubhadhara zvinhu izvozvo muri kuti Musoro ichangamira. Ndachiona zvangu kuti dai akamanikidzira kukureretsawo mwoyo wangu nokuti tiri kugara muyadhi imwe chete shuwa kana kutarisanawo zvinongorema rema. Saka dai yangoita kuti zvidaro pamwe zvaichinisa mwoyo wangu changamira. kunzwa zvitara sekuru wako hanzi kuti ureruse mwoyo wangu dai atoti mwechete kana mombe imwe chete kunze kwana kusvika kwachine uzopedzisa ndozvokutaura sekuru wako kuti kuti saka tokupa mwedzi tokupa mazuva akawanda sei umboya nemombe imwe chete kuti sunungure zvikuchina sekuru muramba muchigara zvenyu zvakanaka pamwe chete pachivanhu ndachikumbira mwedzi hanzi mwedzi cheka kuti pamwedzi tinenge tine dare musuwani takaisa mwedzi kujamba 2 next court molinda imwe next court So 18.
wa 18 ali 17 August. adzimai vari kupini ngawo yapo 17 August. saka musi wa 17 August ufa munozotsvaga mombe imwe chete yamunhu mufana upanda zviri kunzwika. Imi maamai ndinozoda mbudzi mbiri dzinouya kwamambo nemhosva yenyu yamakaita ndikudanana nemuzukuru zvamakamuchiita hazvitenderwi. Zvinoita kuti mangwana muchazvipanidza kuti zvamakaita izvozvo zviri kunzwika kuti kana kaya nemutoo upi kana ndiani nauya makuzoti hazvitenderwi zvamakaita. Ndinozoda mbudzi mbiri dzamunozobhadhara idzodzo idzo makuna amakatoita iwari dzinodzita ndongokupai masvondo mairi chete ndoda mbudzi idzo dziuye kwamambo zvinozvika ndoda mbudzi mbiri dzimusazozvipanidza zvamakaita izvo ndakupai masvondo mairi kuda mbudzi idzo dzisina kuya chato makomane wechikonzi vanozoya kumba kuda mbudzi idzo Simbuya mchore. Asa msubutsikana nibondera menyu. Itaenda